Steve on the beat. Apakari kuti hanzi murume hapana murume wangu hapana zvaanoita apakachimanyira kutepuka mukagara zvenyu kana ndibhowa apa mafambiro avo gari vakamisa figa mudenga zvenyu amenotichide kanobhowa kamutadzikana kuti akahureka kane kanotohura kauri mushi Maitiko vakabatwa kana murume wemunhu kuseri wanga chino rimeyauya handisi kutomboziva hando zvakuda rume mazuva nasikana zvakuda kwarise murume wakomba kwako murume wangu wangoita wejongo ndanzwa sauri hanzi chiko handisi kumboziva kuti chipa mutorire kuwanza doro iye pamwe doro kodi wambotsvagawo mumwe wanokufadza uyu saura zvingaite izvozvo rezaneko zvinourayisa saura zviite yovana tori murume wako asi vanofuna mbotsvagawo mumwe wamboona zvinosvika pano izvozvo zvinourayisa saura zviite izvozvo hachitombourayise iwo unongoita zvinobatiwa zvinourayisa saura kana utombourayiwe andiungetse unotumbama kuzvikurapa saka ivo kana unoti hazvari kukukudza azviite tichangodara tingetiwa wejongo iwe usikamboziva ganombotiraya saura traya umboona kuti zvinenge zvichidei nombotiraya tiite zvokugarira pasi kasaura zvinhu zvako kuti nezvauri zvinongoramba ungori munhu wekungoti uchingorara nekumukoshe uchiri mwana mudiki kwai ndichiri mwana mudiki kwaita kuwandorara mvura yazara mvura itero ndikukudza kungonomhanya kuzoti ngatingodeisengatingodaitsanai muno zvese mabhurugu chaasomonditengera ndinopeta akabharuka sauri handimuziona apa muri kuramba saka chamukuramba chiva apa ndanimbotshaya handimboona usati ndanimbotshaya ida kuti ndakutoda kuita ungoita chete asaura ndada toita haukuzoona manje ndandiita saura wakangona nikuti kuti siwo mira otoingotinyacho iwo daira usatomboti mangwana ipapo ipapo saura ndanzwa wejongwe kungouya so ngoti fasa kutorana nemurume wako yamuenderane enderana kasaurane amendena adanouya kuda doro kujakwa tumaji haiti zvinoita izvozvi saka inirega nditosisikidza mwana wangu ambera paanokuda matoti oraita sikana sisikidze titotende ku muende mufunge nyaya ndataura sikana semunesi vana ndativanavo tatovabata maoko ndanzwa nekurohwa kwenfoye zvisina kana mwana so regei tiende nasaura funde mushe kuzojaidza nemakonzi makada kuramba muchiterera oraita gandiende ndozo watokuwawira wavavazekwa zvo unonzwika ngatombo ndekateka ikangata
Ya, uoga machoka inzo. Unoti nguwa china chorina. Unoti nguwa china kamba cha. Baba kwa na mali kutenga. Iwe. Hii bedini. Kwa hiyo ndio unataka kama sungo moro ama chai bicho. Moro wakaliwe. Shame. Baba kuna shame. Sakani ya goitura ndakina kuzina. Kama nai. Ndikuona hizo kama mse. Wapi ngoza acho. Moro ama chai kule vile. Kuzunguka kule. Yega. Hicho. Pindu. Pindu. Zika pindu. Acho mukatamba undu kana nawo kumba. Noro munakumba toka nawo, Ukwenda kumba. Sibo ngira yako. Ega. Bamba tawi. Iwe pamwe kwa waka hizo. Bona kaka manja. Akanyanya. Yenga sauti kajotika. Na unono mwira kumbo. Alipoenda kumbo kama. Kuna biare zeka. Alika biare zeka. Maruda. Yes, can do. Stop jam juru. Kakuti makatenga chikafere mune baroda. Kuti kapu chando yana chopamba machano tenga uchone. Pana muriwo apa baroda. Hapana chi? Muriwo. Uoka uri mugadeni uwo. Mafeti taneta nawo. Udikana maonyeni. Abaroda ndije andije jojo. Ojechi? Jojo. Oje jojo ndakakona uri jojo ngwani. Kutseke. Mukatenda ndi jojo. Ongori jojo iwe chibiroko. Ima baroda. Wacha jojo iwe. Ongori jojo iwe. Jojo pakuta senga si jojo. Kuta usi jojo iwe. Asi jojo na baroda. Ndisi jojo iwe. Bindiro mandirare. Magabu kupukuta mtemande kubasa. Basa kupi? Kubasa magabu. Andende kubasa sa kudya pano. Matenga muriwo ne baroda. Muriwo wechi. Okubikisa sasa. Munhu anouya akadhakwa uriwo haatengi apa ndakunokwereta futi zvakaoma mufungi. Murondoza chiko chamunotimira. Murondoza chiko murondoza mwana mudiki ndomira kati. Murondoza chiko chamunotimira. Nyanga chikuisa panziti iyo tofanira kuti tidanane. Tidanane? Ndiri mukadzi wemunhu. Zvine basa reiko? Munoti mukadzi wemunhu zvine basa rei pakuita sei? Vakadzi vantu vanonyatsokuita. Vanonyatsoita pakuita sei? Tinzwa nyari. Ndofanira kutengera kuti machokoreti handisi ganda rako kaya. Unoona kuti machokoreti machips tonakanaka. Imbabe mkani. Pacho. Imbabe mamsi makuwanzi. Isu tinese. Munese pakuita sei?
Iwe fungwa ndingakumisire mahara here. Matonimisira mahara kepa. Zvamwe vanenge vachitengesa zvonakanaka face powder kudai super grass ngobata face powder. Imba pema musima kujairira. Garo kanaka kawa. Amusima kujairira. Ungati murume wako murumere. Makuzvanza mara. Atotinaye matambiro anga achiita kumutoriro. Murume wako anodhakwa. Baba emika. Ungadi varume anodhakwa. Siya isusu. Iwe itawo sezvinoita vamwe vakadzi. Alright, mozongo yakumbo. Yangu. Wapedza masports awo gone. Mozongo yakumba. Kawa. Mozongo yakumba. Ndinyaenda uku. Alright. Mozongo yakumba. Alright hapo. Shikeo. Oi. Magadi. Nani mweri baba jambo. Umebaita wenzika? Vanokuona wakachena chena uchifamba uchiblinga blinga votanga kukuchiva chiva asi vaudziva kuziva kana vakauya